for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Makadi mko? Ndinofara makadi yenyu mimi. Ndiripo inini kuri sei kwabviwa? Isusu kwatabva zvino zvinowanza kumira mumusha kuti tisvike pamuno pamusha pano. Tasvika pamusha pano apa isusu tibatsiwe kuti ndambudziko tinaro. Remuchanzwa kana mari kunzwa dambudziko renyu rakamira sei. Handiti mwabva kupi ende muri mhuri yekwani? Ndiri kuona muri vashanu panapa. Ukama hwenyu hwakamira sei mukoma? Isu mabvira ataita isu tiri mhuri yekwamunyanyi inobva kubhohera kwachirozva mubhokuma manyika. Mubhokuma manyika matiri kubva umo tine vanhu ndinavo pana ndo hazvanzi dzangu avo ndo sekuru vauya vakatitungamirira pakutumwa kwataitwa ipo panapa kunzi ngati kwasekuru Mutazu. Pamba panapa sekuru Mutazu pamba panapa pane zvinhu zviri panapa vachisvikirwawo nasekuru vedu isusuka baba vedu ndo vakasheka baba vedu isusu saka ndo hakuchika apa wati kuti musha uyu tingati pane 3 months pane vanhu vafa vanosvika kuma6 pane vanhu vanosvika kuma6 vafa pa 3 months saka sekuru ava vauya kuti ini ndoda kuzotumawo vazukuru saka vazukuru ava vakaramba uchipera nhaye mwana wangu uyu mwana uyu wasekuru ava ndo baba vedu vekubereka saka vataura kuti sekuru vedu ndo vataura kuti ini ndoda kuzotumawo vazukuru ndikaganisa vazukuru zvinhu zvangu hazvinatsi kumira mune zvakanaka saka ini ndoda kuchenesa musha wangu ndizoona kutuma vazukuru vanhu vasapota uchishota mufamily medu kana kuti mudzinza medu ndo mafambiro ataita panapa saka ava vatiti nditeerei kunoku zvinhu zvedu kuti zvipere pamusha pano pasimbe panapa tinenge tasvika pasekuru hongu vanhu variko vanobatsira vanoita seudeka asi inini sasekuru inini hanzi inini ndofanira kuona sekuru ndo sekuru Mutazu sekuru Tazu kuti vapedza masports angu ese anoitika pano pamusha vese ende ndiye munhu wandaziva kuti ndiye anoita zvinhu zvaizvi zvese bhozi sekuru vedu ava vakashayikawo vichiitawo zvikuitawo zvikurapa nekudini vairaparapa sekuru vedu saka kurapa kwavaitawo koko vanobatanawo nevamwe vanorapawo navo saka vaona kuti vanopera dambudziko riri kuitika mumusha mavo umu rinopera ndasvika pasekuru saka vasvika panapa vati sekuru inyaya iri panapa ndiye kuti da kuti munochenesa musha wangu zvemurikudai mimachenesa musha ndiri kupai handitika tisati aenda ikoko ndinotenda tichiri kubhohera hongu mati mwedzi 3 yapfuura papa vanhu 6 handiti vanhu vari kufa imimi semhuri makambogara pasi here mukazvitsvaka kuti chii chatipedza? Chinhu chatipedza tiri kuchifambira tuchibata chaonekwa semaonero tikuzviita panapa pasina avo vasvika ka vanhu vari kuzviita ndo vakuru vacho kuti ndikusumudzei muri mukoma muri mbaba muri vamwe wacho isu tiri vana vekumakumbo semazvarwa watakaita nditaura mufamily mwadaida mbozama kutaura mai mama ndimisa memeka kuti izvi tinogona tiri kuma 30 something asi sekuru vana asi sekuru wasvika kuna vanhu vaombe kwatiri adzisi vaombe zvomunoona tavaitakadai asi sekuru wataura kuti inini ndine vanhu ndoda kufamba navo tisekuru ndichafamba navo kuti ndichafamba newo ndichienda kunoona nasekuru sekuru tovatora sekuru ndizvozvo ndiri kuti mumusha mafa vanhu 6 mwedzi 3 chinhu chinokachamadza machiona saichocho ndikuti semhuri mhepo isati yauya handiti makambobatana here mukati handei timbonobvunzira kuti chatipedza chii pangave pamweya pangave pavanhu vanoita matare? Ndinotenda hangu nyaya idzi takadzifambira tikati ngatifambei tatora mukoma wedu mukuru dashini mwana wangu echirwara inini festival yangu mwana wangu mukomana anga echirwara asanzi zvakanaka kuti akatanga kunzi ane shuga iye asina shuga ichinobaiwa mapiritsi eshuga onzi aufanira kudya chikafu chakati chikafu chacho chakusvuta mumwiri ndo chinodiwa mumwiri kusvika mwana aita seashairi saka adaro takazomboitawo nguva yekuti arikati mukoma tatiri kuno kuharare isu tavhedu kumusha asana ndiri kuno nguva zhinjika anga ndiri kuharare kusanitira hangu inini saka ndasvika kuno mukoma ngatimbofamba mukoma wangu kune mukoma wangu anogara kuno ozi mwana wangu aingokuvhumuka pamubaipai akamwaiwa mvura kana naye kumachechi akamwaiwa mvura kudai aiti bamukuru musadaro unoona kazi ndikadaona banguru nyaya dziripo mukoma wangu atira kunetsana ngatifambei nyaya idzi obva tanofamba nyaya dzedzi kuti tinoona kuti zvakamira sei omwe vaibatwa vakafika pakuti saka zvamabata munondiitei muri vana vadiki chakakukudzai kuti musvike eji yamuri muno moziva kuti chii zvinhu zvemumusha mumusha mune zvinhu zvinosimbisa mumusha saka imi mukada kufunza musoro muna vadiki hazviiti zvimuda kutaure munofa saka kufamba muda kuti muti muya tifambika
isafambi naona vadiki gare mumusha umomo kusvika tazoona kuti iri hazvanzi yangu kuti sekuru vari panapa vakaita 2 years kana 3 years handisi kuziva vechitsvagwa mumusha vasikazikana kunzi vari kupi vasikazikana kunzi vari kupi vakasvika ndo vetingati ndosvondwa kana rapera irori iriri ndopa vakasvika kuri kumanheru ini ndanisiri kwangu ndadzanhuru dzandanda kuchiudzwawo vabva wasvika veiti ndasvika pamusha pano ndini vamunyanyi kureva kuti vamunyanyi ndo baba wepamusha ipo papo kuitaura kwabva wachitanga kuronesa ko iwo nhaye mwana wangu zvinhu izvi neizvi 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 unozvidii kwabva wataurawo zvavaitaurawo hatinaonzwa kuti vaitaura asi unazvo here zvinhu pakazodaidzwawo sabhuku abva agarapa iwo wakamira sei kwanzi amana ini ndine zvinhu zvangu zvinhu zviripo asi zvinhu izvi ndinazvo zvinondiremerawo zvimwe zvachuka zvimwe zvatokura zvaakudawo munhu anozvibvisa zvinhu ndinazvo chero vanhu vachawakaendawo ndikona vanonzi vasinonzi vaprofita vanhu vadini zvimwe zviripo kana pane zvimwe zvinozoda kuita vachuka zvavanoda kuzovanza kana kuti n'anga ndo zvinenge zvaakuzotaura vanonzi kuizvi muri kuzvisiyirei neicho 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 asi zvimwe zvacho vari kuzvibvuma baba vangu ininika kuti zvinhu zvezvi muri kutaura zvise zvikazvi ndiri kuzvibvuma nemimi sabhuku nevana vangu zvinhu ndiri kuzviziva asi kuti zvibve tsvagai munhu anogona kuzvibvisa handisi kuzviramba ini zvinhu zviri kutondinetsawo nguva inei hanzi zvakanga zviri zvinhu zvei kana vachitaura baba kana kuti vatitaurireso sevana semabvunziro aitwawo sana kuti vanasa kuti nemonemoka vanzoti mwana wacho koiso sevana kuti zvinozonzi baba chinhu chima chidika chimwe chacho chachakutoda paine vamwe vakuru vanenge varipo kana kuti paine vakaitwa kana kuti semimika vechibvunza kuti maishandisa chi ichi kaichi kana kuti voti ichi ndechangu ichi tine kodzero kubvunza kuti chaishanda basa rei woti ndo hari yacho yandaiti ndataurira muhari kuti vana vangu taimarombe vana vava vana kana vana chinhu chavainacho pamhuri yandakuudzai kuti tine vanhu togona kusvika ma25 kana kupfuura asi vanhu ivavo tiri kutambudzika asi zvipo zvikushanda tinazvo tikabata mari yacho aizwani yachibatika vari kutora mari dzacho saka ava vakazvibvumawo asi vari kuti zvimwe zvacho hatizozimwe yacho nonga zvisikatauri zvachuka nonga zvinhu zvinonga zvinhu zvihombe asi ivo vacho havazvizomboyo kana vanzi unechi nechi vasvikirwa nevanhu vari kubvunza nezvavasiri vana paina mwana wakuruka ndonasa kuti ivo vanogona vasikachanozvidiwo zvikuwanda kakawatambudza asi kufamba kutoita futi kuti isu kudeka akatosimba futi ari kutivhiringidzira zvimwe zvinhu zvokuti kana manheru mari asikira taita tida kuya tasvika pagedhi apa pakona apa takatera kuda kudzoka mumashops kuda kuti taingorasiswa patakanodzikira munhu anga ichitungamirira iyoyo akabva abatwa shaya kuti asasataura ndosanowana pambambo panambonana nasekuru wati taurai saka pambadaita ndanopa ndati sekuru chitaura nyaya vatadza kutsanguza nyaya yacho vari kuvharwa futi nevanhu vaivaona saka tazomira pazviri kutaura kuti saka takangonzi titeere muchinonzwa zvenitenga ndiita seininiya zvichanotaura saka zvinhu zvazvo zvazvakuchiramba kuchibuda bhozi vanhu vakatokorawo wozokwana munhu akutotsvaka zvinhu utanogora kana nekahara kana zviropo hatizivanori kanichi hatizivi asi ava vacho vari kuona sekuru vedu vacho havane zvavakatoonawo mumusha sasekuru vavakatopinda mumusha itora muri kuona chinhu chakangogadzikwa ichi chimunoona kana kuti chidhina hachisi dhina ichi hachisi dhina amino hatizozivi kuti zvakaziva kongodzi hachisi chidhina konzi ichi hachisi chakati vaitaura seizvo icho hachizi wozotiwo zvimwe yacho zvinogona kuti tizvibvise tizodai asi zvinotiremera zvinhu izvi inini nangu indoda sekuru mundazvo kuti ndibatsirane navo padambudziko riri panapa zvavataura kuti vari kuda panapa tobhandira bhosi musha wedu musha muhombe wokuti kumaona ini ndatiwa nemhuro ininika ndingainga kuti ndiko manhambani nditori nekafemili kangu saka kana dziri nyaya dzepuma dzekuti asika taungana semusha ezvemumusha miri makaungana vanhu varimo pane vamwe sekuru varimo vanotedzana nasekuru ava vakatobata mumusha kuti tikabva panapa vari kutotaura sematauro arita tikabva mumusha munomu patakada kuda nezoro vatakuda kuuya vakadzoka mumashure kanzi kwabva wadzoka watazvanzi koi muda kutsipika chii semida kuti tsipika tisadaidai tisadaidai saka ndopowazomona muhanenge achigara panapa uchidai kuti vasaramba vachiita zvinhu zvavari kuita bhozi vaiti tikada kufamba kana udaidika vaikutsipikai patakafirwa nemwana takuya nemota kuti tirode takaona paine banga ranga rakaiswa murodhi padhuze nekutununukwaunhu zvinozikanwa nemasabhuku nechi zvinhu izvozvo ndofunga inini apa ndo maonera mamwe mazira kumakuwa uko kumasabhuku ati munoripa nezvinhu zviri kuitika izvi ende zvinhu zvimuri kuita zvimichiramba kufamba michideka ini mudunhu mangu ndicharamba zvinhu izvi zvimuri kuda kuita kufamba izvi muri zvirambiri taura zvinhu zvoina zvokuda poti uri kuti vanhu vanamba chingofa so handizvidi saka pakatanga kusvika sekuru ava sabhuku akazonodaidzwa kwabva wachigarawo taurai tinzwa ini ndine zvinhu asi zvinhu zvacho
undiziva kuti zvinchazvipisa ndita seka zvinogona kundiremera. Handiti ora chibvumirepo munoera chi Tinoera soko mukanya. murana mukanya saka mhepo iri kubuda ndimukanya futa ndimukanya iri kubuda soko makadii mukanya Iwo makadii zvenyu. aiwa tinokugamuchirai pano pamusha waNyamasvisva pamusha waSahwira Tinotenda. ndimatungamirira mhuri kuti muye pano. Tinotenda. Dare rakamira sei mukanya? Dare rakamira kudai. Dare rangu rakamira kudai. Ndinenge ndichiti pamwe pacho ndichida kutaura. Tinotenda. Vanonga vachindibata shaya dzekuti ndisataura wangu chirisipika. Asi dare rangu rakamira kudai. Musha mangu hamuna kuchena. Musha mangu mune zvikwambo. Zvinoti vana vasikana hwarorwi, vana vasikana vanakomana anoita marombe, vanakomana hwarori. Asi ndosaka ndauya pana sekuru Tasu, ndichichema nawo sekuru Tasu, ndichivaudza kuti ndinovapa mombe 6 nechigayo hangu pamusoro. Zvinizvo zvozokutaura zvinhu zviripo pamba pangu kutaura kuno kwandiri kuita. Ndinenge ndichida kuti muzondibatsiridzawo pamutumbi wandiri unoyu kuti kana mapedza zvenyu ndarera kana takuenda zvedu tisvike zvakanaka mukati memusha umu nekuti ndiri kutaura kunoku kuchema kwandiri kuita ndiri kutaura kuchema sekuru Tasu nango varipo ndiri kuchema ndechiti ndine mombe 6 nechigayo. Idzo mwere dzenyu kumusha uku dzinoti zvadzakabata izvi zvaibatireko? Mwere dzangu idzi zvadzaibatira dzaibatira kuti idzo dzirarame, idzo dziite mari, vamwe vaite marombe, vamwe vasaite mari ba. Ndo zvadzaibatira mwere dzangu idzi. Mwere dzangu dzakabata kuda kunouraya vanhu, kunochekeresa vanhu mudzinza wese wapere. Ndo zvadzakaita mwere dzangu idzi. Mwere dzangu dzakaenda kunobata kuti wese wapere mudzinza, idzo dzisare dziri nhatu. Nekuti panoti Joe, panoti Aleki, panoti Musaira mwana wangu wandakabara, ainyepa echindinyepa inini echiti ndini baba wake ndiri kupedza vana. Saka ndakatsamwa kumakuwa uku. Ndosaka ndakatenderera nemuzukuru wangu ndichipedza nesangu. Tuyezi ndichigara munzvimbo ndichingotenderera. Ndaida kuti zvibude zviri mumusha umu. Nekuti ndakabatwa ndende pamwe pacho manheru ndanga ndakuda kutouraiwa nekuti vakutaura kuti baba vakutifumura musha wedu. Asi handisi kufumura musha. Zvandiri kuita ndezvekuti ndiri kuda kuti musha wangu uchene. Wana wapera here mudzinza? Zvinoitawo here kuti wana waperawo here mudzinza? Wana wapera here? Saka ndauya kudaiwo so ndichichema nasekuru Tasu. Sekuru Tasu handina zvangu mari asi ndine mombe dzangu 6 nechigayo sekuru Tasu. Ndokuya kuchema kwandaita nasekuru kuti sekuru ndine mombe 6 nechigayo. Kuchema ndokuya kuchema kwangu kwandaita ndosaka ndakati pandakabuda inini handina umwe munhu wandakasarudza, handina wandakatadzota chanondirapa. Ndakatadzota kuti sekuru Tasu ndiwo wachanondirapa. Ndosaka ndakauya panapa nezuro kuti sekuru Tasu ndiye munhu achakwanisa matambudziko ani angu sekuru Tasu. Ndosaka ndauya panapa. Ndosaka ndauya pano. Aiwa pakanaka mukanya. Zvino panguva ino kati achikukumbira kuti mombosunungura kahomwe nekuti Nyamasvisva havapo pamusha, mombosunungura homwe imbotambanukawo panozoyawo Sahwira wenyu mouya zvakare mopinda mudare naSahwira wenyu. Asi pari zvinonaika muzukuru homwe idiki yatungamirira mhuri yaita sei yasvika pano. Asi tochikukumbira kuti mombosunungura muzukuru kwengova shomanana kana kwezuva rimwe chete panodzokawo Sahwira wenyu mopinda matare mowirira matare. Asi shoko tinenge tase tanosvitsa kuti pane mhuri yekwamukanya yabva kubhohera iri padare yakakumirirai. Ukatimirira Handitika ndinenge ndechida kuti oka munoziva kuti munhu achibudirwa anenge achiedzwa nekuti pane ari kutengerawo makatengera machira angu akamatora. Handi munoziva kuti pane munhu anenge achitoedza chida kutobaya kuda kuuraya. Ndi munozviziva. Saka ndinenge ndichingokumbirawo kundiso chete kuti ndione kusvika zuva racho ramangwana kuti ndinge ndichirarama, ndinge ndisina kumonyawo mutumbi wandiri pandiri sino nhasi pazuva ranhasi. Handitika aiwa ndichipedza kutaura nemi shoko ndinosvitsa kune homwe yatateguru inotiudza kuti panoitwa sei. Ndizvozvo maita basa zvenyu. Handitika tinotenda mukanya. Tinotenda zvedu. Tinotenda mukanya. Saka mukoma wenyu ari kuti ane zvinhu iye ari kutobvuma kuti hongu zvinhu ndinazvo. Vari kuzvibvuma vese vakuzvibvuma vese izvozvo. Vangani E3 vatatu. E3 ende vanhu vavese vanga vatori mapotsoro enda kuchechi kwavanga vachinoita kunona mataka. Saka kuti tiva avo zvese vazvibvuma ka
vese chechi yese vakabvuma kuti isusu kana musha wese ngaubviswe ndivo tese pana kuti amboita zvechivanhu pakanotengwa doro pakadzi munhu wese ari mumusha munomo ngaambomwa masikati aya toni takavaona vechimwawo kureva kuti vabvumirana nezvinhu zviripo asi zvinhu zvekuti ini ndinazvo asi zvinhu zvinoda kuti patsvagwe vanhu vanozvibvisa ko iko kwavanonamata uko havabatwe kuenda kwavanoita mangamsingani navo kuchechi kwache vaenda kuchechi ukoko vanonotsipika kuchechi kwacho uko vanotofamba kana namutumwa waya kwaJohani Marangi chaichaiwo vanogona kuavhara zvekuti amene atizi kuti meidza idzi dzavanonga vachifambisa ini akambotanga kubatwa wakamiswa chechi baba vangu wakamiswa chechi zvozikanwa namutumwa wedu wakamiswa chechi vamiswa chechi kwabva vambomira kwagara amene 6 months out hafu egore kana gore vamiswa uko dai takazonzwa kuti vanzanzi vakazodzoka vakataurira zvakanzi vakaponosha vananzi havari right ngawapinde futi muchechi asi vapinda muchechi kudaruka vakanzi vabviswe mabhi avanga vaina zvokuti anga ari mukuru wechechi kunzi irabhauma amene zvaanonyoresa uno machechi kunzi chisa akamva kanzi mabhi akukwachihopo wamabhi madiki opo kureva kuti pane zvinhu zvavakaonawo futi zvaina zvazinge kuti munhu kuti angoshandawo naye kuti vamudaro semunhu wavangoifamba naye zvinenge zvakavaremera kwangofambawo naye vengozati asi munhu ndofamba naye munhu yakaita sei akashata saka vakamubvisa mabhiya ekuti arimirire mabhiya ake akatopiwa nonga vana mudiki akaita sei iwo bvapo mabhiya ane kamwana kadai opiwa zvimatanda 3 mubhabhatizi zvimatanda 3 anga ane 6 matanda zvinonzi 3 line mubhabhatizi obva anyorwa kunzi rabhauma rakakwana kunyorwa gemedzirisa raitsvuka iri saka izvi zvakabviswa zvinhu zvakatombooneka kumashure kwenguva saka ndomamira zvakazoita ipapa handiti ndikati mbunziwo kuna mwene wazvo makadi imimi kamwene wazvo ngatitanga vanzvadzi makadi sisa muri kunzwa ndipo makadiwa hamusi mwene wazvo here tisu ko saka mumwe mukadzi ari panapa ndiyani wandiri kuti mwene wazvo muchiramba makanyarara inga tisina kuziva mwene wazvo chipuso yachi ndo chakanyanya kuzoti ondo chakanyanya kuho izive kuti vanhu vambai vanozozwa pambai munomuona kuti takuda kurasika kana kuti takuda kunga titoro zvisirizuka mototipora muri ana jena ana mukanya ana vhudzi jena ana mukanya vadzimai kana ana hanzvadzi munoshedzwa muchinzi ana mwene wazvo kana kuti ana man'uve mabanzwisisa handiti dambudziko rakamirawo sei kumusha uku vanzvadzi dambudziko ndinoti ratiunza pano riri kutaurwa nasekuru dambudziko rakatotiomerawo riri kutikurira riri kutiremera tiringoti sekuru aramba akatitungamirira kuti dambudziko iri rinobatwa ripere tichengetwe semhuri ndo zvandinongoti hangu nemiwo manga muchienda kuchipostori indanga ndakabuda makabudire nenyaya yekunowanikwa okay baba wakabva vati aiwa inini zvikwete handitika saka imimi semwanasikana muchitarisa upenyu hwevamwe vanasikana kudzidza rekwenyu hwakamira sei upenyu hwedu hunorwadza upenyu hwedu upenyu hwekuti kana tikasangana nevanhu vane mari zvinotoita kunge zvakutonotora mari dziya kuti hatiwani kana chadzinoshanda tikati chero mari iri mumba tikati toda kushandisa kana kuhodha chada kuhodha yatatohodhesa iyoyo togona toishaya kuti iri kuenda neku saka nazvo zvinotongotirwadzawo mumhuri tinge tichitodai zvabvawo mukati memusha handiti alright pakanaka Newsbeat TV.
Abamiwe miwe. Unatoa toa. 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 Abamiwe miwe. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.